kumbonzwa nyaya iyo kuti mangwana usazowaste time yekuchitaura futi. Mukadzi Handichamuda asi mukadzi wangu andakukama naye. I don't want anything from her. Musatry na preview kana kufungidzira kuti mwanzi zvakati kana mai acho handidi kutaura nawo, tete wacho handidi kutaura nawo, baba wacho handidi kutaura nawo, handidi kuita meeting yandida kuita naye. Handikuona zvaaita nezviri paipai tora sanda chidai chindorawo zvibhakera kuda kuona kubvarura masheti angu. Ndo life yaanoda iyo yaya, life yechihure, ane mweya wenjuzu, ndo zvaanoda izvozvo. Saka handidi, I have nothing, handichamuda. Ende usatombowaste time yekuchitaura izvo. Handina tete vake vandotaura nawo. Akatogara aenda painternet. Dai aiziva kuna tete angadai akatanga aenda kuna tete. But akatanga nekuenda painternet ndo pakatanga kudza vanhu. Handiti ndokwaakarorwa ikoko. Ngaaende kuna nana lady, nana apostle, nana bishop, nana madzibaba vanhu vese vanokontrola marriage yake neupenyu hwake. Ngaaende ikoko ndo vachamuudza, ndo vachamupa mumwe murume. Vakamuudza. Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kati kutanika kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa gara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigira inyaya ya Buddha ye leaked audio ya Buddha say week now YaChivhayo Achiramba Mukadzi mukadzi wavo Mure Zimbabwe nyaya iyi ya Buddha mushure mekunge pane a month after Wicknell's ex-wife Sonja Madzikanda aka-announce kuti they were going to divorce Mure Zimbabwe. Sonja uyo ane vana 2 na YaChivhayo akabuda achizvirivhila pa social media achitaura achiti vaviri ava vanga vane nguva vasingachadanani. Mure Zimbabwe akabuditsa nyaya iyi muna March after Wicknell abuda nyaya yake yemarumors ekutanga in a relationship with a South African slave queen yanonzi Mihlali Ndamasi. Mure Zimbabwe in a leaked audio yabuditswa on social media na West Belt YaChivhayo akabuda achitaura achiti anga achade mukadzi wake. Akabuda iye achitaura achiti mukadzi uyu handichamude, hazi mukadzi wangu ende handina kukama naye. I don't want anything from here. Ndo zvakabuda zvitaurwa na Wicknell YaChivhayo. YaChivhayo akabuda achitaura iye achiti akaramba kutaura namai, even na baba, even na tete vemukadzi wake. Achitaura achiti pane incident yakaitika yapo ex-wife yake yakadambura sheti yake Mure Zimbabwe. Haana kunonoka achiaccuse mukadzi wake zvakare achiti angane spirit yemanjuzu. Ataura achiti handina meeting yandikuda kuita naye. Ukaona zvaaita nezuro paya achindirova nezvibhakera achida kubvarura masheti angu. Ndo life yaanoda iya life yechihure, ane mweya wenjuzu, ndo zvaanoda izvozvo. Zvakataurwa na Wicknell vakaemphasize vachiti vanga avachamude Mure Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi Wicknell YaChivhayo vakasvika pakutoramba kuita madiscussions natete vemukadzi Mure Zimbabwe. Zvakabuditswa zvakare zvichinzi mukadzi wake akataura achiti they should approach anti vake, tete vake, kuti vakumbire ruregerero. YaChivhayo akataura iye achiti haasi kuzobvuma zvakadaro Mure Zimbabwe. Akabuda achiti munhu anokudisrespecta wobva wanzi ye enda kuna tete unokumbira ruregerero. Ndakamutadzira chii? Hapana one chandakamutadzira. Chii chandinomukumbirira ruregerero? Zvakabuda zvitaurwa na Wicknell YaChivhayo Mure Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. So pane leaked audio yatakuvigirai yakabuda Wicknell vachitaura pamusoro pemukadzi wavo. Tofa kuti munhu iyo audio iyi mamatudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Kana ndauda kumbonzwa nyaya iyo kuti mangwana usazowaste time yekuchitaura futi. Mukadzi Handichamuda asi mukadzi wangu andakukama naye. I don't want anything from her. Musatry na preview kana kufungidzira kuti mwanzi zvakati kana mai acho handidi kutaura nawo, tete wacho handidi kutaura nawo, baba wacho handidi kutaura nawo, handidi kuita meeting yandida kuita naye. Handikuona zvaaita nezviri paipai tora sanda chidai chindorawo zvibhakera kuda kuona kubvarura masheti angu. Ndo life yaanoda iyo yaya, life yechihure, ane mweya wenjuzu, ndo zvaanoda izvozvo.
saka handidi, I have nothing. Handichamuda, ende usatombowaste time yako uchitaura izvi. Handina tete vake vandotaura navo, akatogara aenda painternet. Dai aiziva kuna tete anga dai akatanga aenda kuna tete, but akatanga nekuenda painternet ndo pakatanga kudza vanhu. Handiti ndokwaakarorwa ikoko. Ngaaende kuna nana lady, nana apostle, nana bishop, nana madzibaba, vanhu vese vanokontrola marriage yake neupenyu hwake. Ngaaende ikoko, ndo vachamuudza, ndo vachamupa mumwe murume. Vakamuudza vachamunamatsira achaita murume billionaire kukunda inini. Handiti ngaachinoroorwa nabillionaire, kana trillionaire ngaarorwe, kana Elon Musk ngaarorwe. Ina handimude, handidi kana kumuona, handidi kana piece anything to do with her. Apa naitomunyara ndichitaura naye zvakanaka ndichimu ndasingatauri naye kana kumhoresa. Pandakati aiwa vana vanozoti kusei musiri kumhoresa mama, then munhu anokudisrespecta zvinenge zviya unzi hanzi enda kuna tete kumbira regerero. Ndomukumbira regerero, ndakamutadzira chii? Chandakamutadzira one, chandakamutadzira chiini chandomukumbira regerero chii chacho? Saka handisina kunzwa nyaya iyo. Musatombowaste time yenyu. It's very sensitive. I'm very angry, very very angry. Musatombowaste time yenyu. Uda kutaura kuti hey itai zvakati, itai zvana tete. Musandiwaste time yenyu uchinditaura rubbish yakadaro. Daunzwa nyaya dzevana, vana vari right, vana vari sei, utore vana udzosa vana, ndozvinyaya dzadaunzwa kubva kwauri idzodzo naprivi chete. Ndakanzwa privi nezoda kuti nditini ndimi sematanga noise dai mazodai ini ndatanga noise pepe. Ndatauta ndasitautaura nayo nyaya sori yako handisi kuida. Ofunga mangozvinzvera mega sewikno vachiramba muri Zimbabwe vachiti havachamude mukadzi wavo Sonja muri Zimbabwe. Vakataura zvakare vachiti hapana kwatete kwavari kuenda. Chinzi Sonja made a mistake paakaenda painternet achitaura about their marriage. Achitaura achiti havani time vasingagari vese muri Zimbabwe. Tikazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiudziwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. I just wanted to start off by saying thank you to everybody who's reached out, called, and messaged. All right, guys, so I just wanted to start off by saying thank you to everybody who's reached out, called, and messaged for the past 2-3 weeks. I think all these kind of squabbles and back and forths have been happening, and I've just kind of been like watching in the background or anything. But I just really want to say thank you to everyone who's reached out. Myself and the kids are doing really good. It's actually Minana's birthday on Friday, so we're looking forward to that. Easter's around the corner. Again, we're looking forward to that. I do want to also just come here and say clearly that you guys need to really just let Wickno be and like back off him a little bit. He's a single guy. Myself and Wickno are no longer together. We haven't been together for a while. It's just going to be made official. I think we were just probably going to be more official and direct about it on the 1st of May. There were a few things that we were probably still ironing out, and we're still going to be going back and forth about, but those people who know. So all I can say is he can do whatever he wants with whoever he wants. He's allowed to do that as a single guy, and I'm also single. So, and single not meaning that I'm sure he has lots of other people, but single in that he's not married to me, so he's allowed to actually do and conquer the world how he sees fit. So I just want to say thank you for everyone who is sending a lot of love and light. We're still here. I'm still going to be Johnny and Mina's mom, and I'm sure Wickno's still going to be a good dad to them, and that's just what happened, guys. Love doesn't win all the time. And we're not gonna keep forcing things just so that the haters can be quiet, So I appreciate everyone who's reached out. I'm sure he has as well. I'll be being a mom for the